ya zvadhakwa mhuri yezimbabwe iko zvine zviri kutambira imwe news akomana zvinhu zviri kuitika kuzimbabwe zvakutyisa ende hatisi kuziva kuti mangwana ndiana anongomuka kanikina zuro ndizi robert mpofu akangori kana angodzingwa from nowhere asingazivi kuti zvafamba sei ende kune imwe meeting yaitwa kuzanu pf pachitonzi secretary general anga aripo achitocheya chinhu chacho chese ndijacob mutenda even though tiri kuziva kuti uyu robert mpofu anga ari kudomboramberera muofisi imomo achitaura kuti zvoni haimekutaura iyoyo kuti munganzi mandibvisa pabasa dzimwewo nyaya dzamutaura pakabudikira maloya ana chamisa ana advocate Thabani Mpofu achitaura kuti it's a no we don't do that, we don't do it here. Saka and people were saying my lawyers ana chamisa maakupindira nyaya dzemuzanu pf say hamusina zvimwe zvokuita here, why kujoina zanu pf here, ende vanhu takabuda takadefenda takati no, a law is just a profession. Even iwoko orikoko unogona ngone tax shop hautazotengesera munhu wezanu pf kana munhu wetriple hautazotengesera munhu we-any political party yaunenge usinga belong to kana kuti yausingabve ikokoko. Saka iko zvinezvi nyaya yatakutambira iri kupisa. Tiri kunzwa kuti zvoni mukomana akapindana nemahwani. Mukomana muchacho muchamuziva here? Imbomunzwai ndisati ndatanga kutaura nezvake. Munzwe kuti ane mbiri yei yaakavengerwa nemazimbabweans uyu. We cannot allow the office of the president kutukwa zvairikuitwa left, right and center. Takatarisa. Let's not confuse. I'm not talking about politics here. Yes, he is the guy wekupromisa kuti vanhu vese vanodata mistake yekunzi muda kutuka president kana kuti muda kutaura zvakashata pamusoro wapresident. Akapromisa chibhagera muziso akati tiri ma-law enforcers isusu hatikwanise kusiya vanhu vachiita something like that. And unoziva kuti nyaya yacho vamwe vakati zviri fair, vamwe vakati iri bo, vamwe vakati hazvisi bo. Like paingotaurwa zvakawanda pamusoro pe this guy, this speech yakanetsa zvisingaite pachitaura kunzi zvoni ari kuTembe ari kuona kuti nyika yacho ndeyababa vake here, indava achida kutora mutemo obva auisa muhomwe mekuda kunoprotecta mumwe munhu, indava achida kutora mutemo obva ada kuutora kuda kunopindira nyaya dze certain political party. Like in Zimbabwe it always happens kuti vanhu vemutemo vari kushandiswa, mapurisa vanoda kunotora mutemo vopindira nyaya dzemapoliticians, not knowing kuti mangwana a-politician anomuka akafa. Imagine kuti unodefenda munhu akaita saMnangagwa at 80 something years now. They are saying he is 83 now, and some people are saying he is now 87. I don't know, we don't know kuti ndiani watinga trusta, but vari kuti according nemabooks ehistory he is 87, but according to Zimbabwe ZBC nemamwe maningirikini vese, even according to him ari kuti he is 83. It's okay, we don't have any problem with that. Inyaya makore ndavo chizeda kana vakamboshandisa kubhora nasere kubhora, that is not the issue. The issue ndeyekuti paunombobuda uchida kudefenda munhu akaita seyeye anenge ane zera iroro, iwewe mangwana uchazosara uchinyarira kupe? Vana vako vachakubvunza because iko zvinezvi panguva yatiri kurarama kune vanhu vakararama vachidefenda Mugabe, kune vanhu vakaponda vanhu vachipondera vanhu Mugabe. Look where they are, vari kupi? Enda munovatsvaga izvozvi, munovabvunza. Ndotoziva vanhu vakawanda, enda munotsvaga people like ana Jim kunaka waiputitsa, but look at him now. Ukamutarisa so anotanga munhu akambopfura nemoto akapiswa, hakusi kuwanza, but it's a fact. Mutarisei zvaari, it's like ukatonzwa kana netype yemari vanonzi vaipuhwa unotozozvibvunza pakapfura nemari here pane munhu, but iko zvinozvi vakutomutora vomusunga vomuti chakati paipai wakaita chakati wakaita kamhosva kakadai so. Come on. This is the same issue nevanhu veva vakaita sana vakomana minister of home affairs uyu. So nyaya yake mamirira yakaita nhasi iri kutaurwa ichinzi. News we have just received is saying the office of the Minister of Home Affairs was raided last night. Sources say everything was taken, including laptops and computers. Efforts to get a comment from the Minister of Home Affairs were fruitless by the time of this publication from Kozva. This is word in the street. Mukomana ari kunzi akapindirwa kuofisi kwake. Ndosonototi nyaya dzekuZimbabwe dzakutyisa. You know, hatisi kuziva kuti zvakanyatso like isusu iko zvinezvi guys. Taane nguva tiri kungotaura kuti chakati chazodai so, you know, and some people are saying rine rigore gudo guru zvatotanga vamwe vari kutotaura kuti zvakafanira ngoti Mnangagwa asisiri president. It's like he's still in the office though, even tichitoziva kuti ayo ndiye munhu achirimo kuti izvo zvaanongomuka ngokuti vanhu vari kudaro chimbova paimambama kuti vamboona kuti simba richiripo, but I'm not saying kuti that's how he is. No, ndiri kungotaura kuti he is still in the office.
handiti. But people are saying igore guru para kutaura zvakawanda. You know, if you still remember pane nyaya yemadhosi yaimwe yakabuda yakaitika yaya ndo pakatanga nodhokonyana zvinhu kapepe pakanzi pakagadzirwa dosi. You know, ndakazotoona imwe publication ichitaura kuti zvoni right nyaya iyeyo yeconfirmation yakaitwa kwakaitwa Mnangagwa akatanga anoconfrontirwa kustate house asati atobuda muofisi kuti azoenda kunhingiringwa kwaya ndo pakatanga anotaurwa naye ikoko. Handiti mukuzviona. Saka nyaya yadaro yabvanzi ndoko akanotanga anotaurwa saka pakunetsa mani ndopita kazonzi Obed Mpofu adzingwa basi. Obed Mpofu anotamba nani? Obed Mpofu anonzi asiri secretary general but ndiye munhu anotamba nani? Anotamba na VP Chiwenga ndo mafia racho ndo team rake ro. Ongoreka nanzi asiwa. And the other thing in return ana Christopher Mtswangwa wakabva ngorasa nyaya vakatanga kuti hai mitagwire kuti aseko nyaya dzekuti tagwira ni corruption atidzizive. Kana pana anoziva kuti tagwira ni corruption go to the police. Munomusungisa. Ndo nyaya yacho paikatanga matauriro yakatanga kuitwa. Kana pana ari kuziva kuti tagwire anoningirikini ende kupolisi munomusungisa. And I was like imi zviri kumbonyatsoitika izvi zviri kufamba sei atichanzwisisi. It's like atichahwisisi wedu we. Ameno kana iwe unonzwisisawo zvako manzwisisire ako. But inini zvangu honestly speaking ndakasvika pakutovhiringidzika kuti zvazvipi zvakuitika izvi. Kuti Mtswangwa anotombobuda kuti hayo tagwira utenge mastructures auite semhane zvokuti une mari kuti aseko wati achitaura zvaaida. Obva ngomukangochinja magoalpost. Why? Because Mtswangwa is afraid. Mtswangwa ada kuzvita ari loyal kuna president Mnangagwa wao. Saka anoziva kuti anytime akangobuda akutanga kutaura kuti against tagwire zvakutonzi ndo vanhu vari anti 2030 vasiri kuda zve2030. Kana ngongotaura kuti pasine zvigara ndava kutotaura kuti haiwe itai pipiwe. So this is the issue and this is where we are right now and this is what is happening right now. Atorima 1 from then ndopeta kuzotemba muliswa chipanda chakutobuda chakutodefend right uyo grudge rake ndere kuti akazodai akadai it's like a lot is happening honestly speaking guys. Tombotry honestly pamwe nombozvitry kuti nyaya dzese dziri kuitika zviri kufamba sei. Saka ndopatiri kungonzwa kuti office yawo yapindwa. Who is this young man? This young man ndiyo kutaura kuti vanhu vese vanongobuda vachita kutaura kuti vanoda kutanga vanoda kutukana na Mnangagwa mawana ako. Pokunzi office yake iri kunzi yakaredwa pakati pakatorwa zvinhu zvese. Nani? How did that happen? And zvakaitika on Sunday. Zvakuvhundutsa. Zuro ndizuro takaona futi kuMount Darwin kwakune masoja. Amuna kuiona here masoja. Masoja vachida kudanzi kuti vangosvika zvinotora land zvezve on behalf of China. And we were shocked. Everyone was complaining kuti iwe chamari. Nyika ine ine hondo here masoja vari kude kupindira nyaya kunoshandiswa kuzomufenzi kusvika pakudzikisirwa pakudai. So kana iri company iri kunzi inotorwa but pada kuvhurwa company yearmy ngazviziviswe vanhu kwete kuti munoda kusvika makashandisa usoja muchishandira China. So after that, after a long day ndopeta kuti no those guys vanga vasiri manhingiriki machaiwo vangoruma vanhu vanga vakapfekawo mauniform mabogas ndo zvakutaurwa nevanhu kuti aiyo eri usoja anoswera achishandiswa zvinhu zvakadai so varongodeployiwa naniko what for. But vanhu kuMount Darwin vakazvimisa. So I don't know now kuti uyu kana office yake iri kunzi yakaredwa nani kuti operation munhu wese ngadzingwe basa here kana kuti because yakutondinetsawo nyaya iyi honestly because pese pataurwa nyaya idzi pane vanhu vanodzingwa mabasa wese anoonekwa kuti okay uyu is a stumbling block. Saka zvavanoita manje vakaona kuti iwe uyu stumbling block unongodzingwa basa chinyararire kana usingadzingike basa vanokuzama neimwe nzira. I think imwe nzira matoiziva kuti ndeipi. But this is the situation, this is the news right now according to cause vakutaura kuti office yake yakapindwa mukomana wekubuda achitaura kuti munhu wese anokotaura anything bad about the president or our president hatichasekerere zvozvo we are the law enforcers. Anzi ari pama1 chasara kuti ungonzwa kuti ari pachimudhudhudhu iye wacho foni yake haisi kupinda ndozvekutaurika. That's word in the street. I don't want to waste much of your time reZimbabwe tichinyataura nyaya idzi but inini chandangokwanisa kufarira ndekuti ndakwanisa kuuya ndakatsanangura the way yamunokwanisa kunge muchizvinzwisisa but so ndisapia sandabva panapa ndobva ndatongoziisa vanhu mukana uno watovhurika kune vanhu vari muSouth Africa vese vandoregisterwa makambani vasati vavhurirwa vasina permits musati mane permits anditi but ndoregisterwa company ubva wana FNB business account. Pane company inonzi Education Research yana mukoma Owen ndo vanhu vanoita zvinhu izvozvo. Iwo zvonofanira kungoita chete is to conduct them on the numbers that are showing on the screen. Vabate taurai navo namba ndatokuisirai taurai navo vakuitire usasaririre usasaswera uchivharirwa nzwa bank account uchitambirira mari dzako dzemasalary mune zvimabhengi zvevanhu unovharwa nemazimba vane pamuromo vanonetsa vhura zvako
bata education research. Inini ndagara ndiri 1 gig handina secret, ndinobva ndatongokuudza kwa zviri kuitwa. Usazoswera uchida unoswera uchitobhaiziswa nevamwe vanhu. Contact mukoma Owen. Izvezvi idzo number idzi ndaisa pa screen. Taurai navo, tora screenshot kana uchinonoka kunyora ndisati ndadzima. Tora number Tony. Watora. Wapedza kunyora. Thank you.